Maita henyu adikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Matiri kutarisa nyaya yema-veld fires. Matiri kutarisa neudzami nyaya yemotomupengo. Nyika yoparara here nhaye? Nharaunda dzoparara here? Ndiri kudzoka kwamuri vamwene, tine urombo nekurasikirwa neupenyu. Nokuti zvinhu zvese zvakakosha, vanhu vakakosha, zvipfuwo zvakakosha. Asi ndiri kuuya kwamuri kuti mupedzise nyaya yenyu. Taurai zvenyu vamwene. Maita zvenyu Mai Chisamba. Ndanga ndichitaura nyaya yokurasikirwa neupenyu nezvipfuwo nokuda kwemotomupengo. Isu sevagari vekoguruve ndobva tati nhai mana mai tisu takamisa musha unonzi mukadzi. Toita sei nemotomupengo uyu? Ndobva tati ngatiitei maprojects. Ndobva tati maproject atingaita angadzirira motomupengo ndeapi? Tikati ngatirimei nyuchi. Tarima nyuchi tinozi turika mumasango. Kureva kuti ziso rako richateverera mari yako yewaisa musango iyi. Kureva kuti moto hauchadini? Hauchaudi kuti uone. Tikati izvozvo zvogavana mai hazvina kukwana. Masango acho achena. Tikati ngatiitei mawoodlots. Tidyare miti mumasango iwayo, masango edu adzokere. Kureva kuti mhuka dzeduwo dzichararama, dzichaberekana shoma dzakararamiswa naMwari. Kureva kuti hakuna uchamirira woodlot yake kuti iparare nokuti tinoida. Tikati izvozvo zvoga hazvina kukwana. Konyama isu tinoida. Vanhu vangu vachipisa vaitsvaka nyama ka. Tikati ngatichifuwei tsuro dzacho tiise pamba. Tigotora huku dzacho idzodzo toisawo pamba, inyama iyo. Tikati vanoda mhembwe ngatifuwei mbudzi tiise pamba. Tikati vanoda nyati ngatifuwei mombe tiise pamba. Mashoko makuku tarutarwa naamwene. Amwene munoza munotaura zvinodakadza zvekuti ndati kuendikanogarowo kuguruve hazvinganakeri. Ndiko kunonzi kungwara ikoko. Vamwene vataura vakati hanzi musha mukadzi. Asi isusu pakugadzirisa kwedu tinoti aiwa musha mukadzi kwaye. Nekuti kuna vamwe vasiri kwavo handitika. Saka musha mukadzi kwaye sezvari kuita ana mai. Manzwa maprojects avari kupinda nawo ekuvavarira kuti nyika yedu inge yakabatana. Ndoye pamuri mukwasha. Sandadzoka uchikuva? Mambo ataura zvinoitika pamusoro penyika. Kupiswa kunenge kwaita zvipfuyo, vanhu nemiti zvinotambudzwa pamusoro penyika. Asi ndinoda kuti ndibate zvakare kuti moto uyu unokanganisa pasi penyika. Pane humwe upenyu huripo pasi penyika ihwohwo hwekuti tikanga tapisa moto kudaro, ivhu redu rinosara raakufanana nevhu rekuvakisa. Rangoya inonzi ivhu rekuvakisa, vamwe vanoti river sand. Saka tikanga tasara neivhu rakadaro, hatichakwanisa kuita ivhu rinokwanisa kuriritira mbesa dzedu mune ramangwana. Zvezvinoreva ndezvekuti nzara ndo yaakutevera. Izvi hazvichada n'anga kuti tizive kuti tikazenge tava mumakore anotevera taakuita nzara. Zvinoreva kuti tisu tinenge tairima nekubatidza motomupengo uyu. Muri kuona kuti kudzidza hakupere. Vadikani, vatariri nevateereri, manga muchizviziva here kuti tinenge tichingoshora kuti ivhu ravo rapera here? Hapana charichabata. Vari kutaura kuti tinotoriuraya ivhu iroro tega. Ko zvinotoendepi? Ndiri kuuya kwamuri mukwasha. Kune dzimwe nyika tinoti moto unokonzerwa nei? Unogona kukonzerwa kana nemoto unobva pasi. Mumwe moto unogona kukonzerwa kana nemheni. Moto muno munyika ndazvitasaningana kuti moto wedu zvikazhinji unokonzerwa nevanhu nokuti hakuna mheni, hakuna moto unobva pasi watingati uri kunyuka uchibva pasi uchikonzera moto. Asi chinonyanya kushamisa ndechekuti moto uyu sekureva kwaita mambo unoramba uchingotikanganisira zvipfuwo zvedu, chitikanganisira ivhu redu, chikanganisira kana zviwanikwa zvedu gore negore. Zvinoreva here kuti hatina zvatiri kuisa panzvimbo zvokuti moto uyu ubva warega kukanganiswa nokuti vanhu ndivo nyanga dziri kukonzera kuti moto uyu urambe uchitishungurudza. Tiri kukonewa here kugadzirisana nevanhu kuti vasaite izvozvo? Dai kwava kuri kunzi zviri kukonzerwa nei? Zviri kukonzerwa nemoto unobva pasi kana nemheni, taiti izvi hazvinhu zvatisingakwanisi kugadzirisa. Asi isusu vanhu tisiri kukonzera moto unozopedzisira wativhiringa zvekareswa. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Iwowo mubvunzo ndiri kuuya nawo kuna baba Rwafa. Varwafa, mutauri ari kunyunyutaka kuti isusu, asi ndingade kuzivawo kuti mukati menyika yedu hatinawo here dzimwe nguva moto paunozvikwenya wega? Nekuti vamwe vanodaira zvavanodaira unonzi moto womudzimu uyu haudzimwe, mukaudzimaiwo muchazopenga uyu, zvine chikaranga izvi, zvakakazofira ningi, kwakazoonekwa njuzu, kwakazoita sei.
ndinoda kuti mudavidze mubvunzo wataurwa pababa rwafa. Ndoda kumbokudzorerai kune vanoverenga bhaibheri muna Genesis chitsauko chekutanga chinotaura kusikwa kwakaitwa nyika. Ukasvika pavhesi 27 panozosvika posikwa munhu, ndobvapo yatingati muchirungu responsibility, kuti iwe ndiwo uchachengeta zvese zvatasika izvo uchishandisa. Isu se-environmental management agency ndo donzo ratinomhanya naro rekuti takatumwa nemusiki kuti tichengetedze nharaunda. Ndoda kutsigira mashoko amambo kuti chii chinoitwa kana paita mhosva yemoto. Tisati tasvika pamhosva, regai nditaure zvatinoita isusu. Tinotanga tadzidzisa, inonzi awareness. Tinofamba tichiunganidza varimi, tichikurukura navo, kungoti mazuvano nedenda ririko mazuvano hazvichabvuma kuti tinge tichiungana takati wandei. Asi tinofamba mumapurazi munorimwa munogara vanhu. Tinotombofamba nechimwe chimotokari chedu chinofamba chichitaurira vanhu nezvekuipa kwakaita kuparadza nharaunda yavo. Nguva yemoto yakusvika, tinofamba tichipa yambiro anonzi ma-fire orders. Tinopa varimi vese kuti ita kuti musi wa June 30 unge waita ma-fire guard ako. Ndikaita sendinopinda pakati penyu varwafa, sei muchitarisa June 30 kalenda redu rakakura chaizvo. Vamwe vangade kuziva kuti anangirei pa June 30 apa. Takutouya ipapo. Ndinotenda. Nguva iyoyo ndo inenge vanhu chokutanga vachangopedza kukorora kukohwa. Basa rakuita shoma mumunda. Chechipiri, uswa hunenge husati hwanyanya kuoma zvokuti vaya vanoda kuita mafire guard vachipisa, vanogona moto wavo haugoni kuzovatiza zvakanyanya. Toinda ipapo tinozoshanda nemutemo, mushure mekunge tadzidzisa vanhu tinoshanda nemutemo. Mutemo wedu mukuru watinoshandisa unonzi Environmental Management Act chapter 2027. Asi unotsigirwa netumwe tumagwaro tudiki tunonzi statutory instruments. Pane inonzi statutory instrument number 7 of 2007, inonzi Environmental Impact Assessment and Ecosystems Protection Regulations of 2007. Iyoyo ine zvikamu zvinotaura nezvemoto, kuti munhu chekutanga inopa kuti pane nguva yekuti moto usati watotanga, pane dzatingati nzira dzaunoita dzekuti udziirire kuzoti kana watanga usanyanye kuparadza. Muchirungu vanoti pre-suppression measures. Ndo panouya kugadzira ma-fire guard. Fire guard ratinokurudzira vanhu nderiya rekuti panoperera munda wako kana musha wako, ukaita nano pfumbamwe dzichibuda, nano pfumbamwe dzichipinda mukati 9 meters, wotenderedza paunoshandira, ndo inonzi fire guard iri standard. Tozoti zviko pane nguva yekunzi haichafanira kutangwa moto. Inotaurwa futi mukapepa ikako ka SI7 ikako. Pakati pa 31 July na 31 October mhosva ukatanga moto kunze kwemusha wako. Sei takasarudza mazuva iwayo? Tambotaura kuti ndo nguva inenge sora redu raoma, ndo nguva inosanganisa mwedzi nyamavhuvhu unomhanya mhepo, ndo nguva inenge miti yaoma. Saka moto ukatangwa nguva iyoyo unonetsa kuurwisa. Ndizvozvo ndo moto iri kutaurwa kai, mashoko makukuta ari kutaurwa mufunge vadikani, vatariri nevateereri, kudzidza hakuperi. Zvese zviri kutaurwa, zvimwe zviri kutouya kwatiri sezvitsva, zvimwe zviri kuuya kwatiri zvichitivandudza zvakati kuti heya ndakambozvinzwa, heya zvakazodai. Asi kana taakuparadzirwa mhuri dzedu, taakuparadzirwa ivhu redu, taakuparadzirwa zvinotipoteredza, then tinenge tiri vanhu vaita sei varasika. Ndiri kumbouya kuna Changambire, ndinoda kungobvunzawo mubvunzo wangu semunhu anoda kubvunza. Tanzwa nyaya yemoto muroyi, Motomupengo, ma-veiled fires. Mutsika nemagariro pane zviriko here? Ndinofunga mubvunzo wenyu kana ndagona kuubata zvakanakisisa, handifungi kuti pangava nemoto wechivanhu, nokuti tikadzoka kutsika dzedu isu nemasvikiro edu acho, varidzi vetsika dzechivanhu dzacho vanenge vachitoti kwandabva ndabva mudondo. Zvatoreva kuti neiro svikiro racho toda kuti sango rirambe riripo. Saka kana pachizoita mumwe moto yechivanhu, handifungi kuti zvingavapo, nokuti ivo vanotogara mudondo
vaiva vaitokurudzira kuti masango acho iwayo agara aine miti ayo, yagara aine uswa hwawo, kuti ivo masvikiro ogowana mukutandarira vachindiwo mumusha mavo. mashoko makukutu ari kutaurwa naChangamire 9 mutsika nemagariro tinoti kana mambo vataura vanhu vataura. Ngatisangane muchikapi chinotevera.